I want to start off by saying to you that I'm still growing, and that the teachings that I've shared in times past on the subject of tithing were not correct. And today I stand in humility to correct some things that I've taught for years and believed for years, but could never understand it clearly because I had not yet been confronted with the gospel of grace, which has made the difference. I won't apologize, because if it wasn't for me going down that route, I would have never ended up where I am right now. But I will say that I have no shame at all at saying to you, throw away every book, every tape, and every video I ever did on the subject of tithing, unless it lines up with this. I've done some corrective teaching in the last 10 years, but not to the degree of what we're getting ready to do now. So why is this important? Because religion is sustained by two factors: fear and guilt. And if it's one subject that the church has used for a long time to keep people in fear and guilt, it is in that subject of tithing. And it has to be corrected, and it's got to be corrected now. I may lose some friends, preachers may not ever invite me no more, but I think I've already been through that, so it doesn't matter. Go with me in our text today in the Hebrews chapter 7, tangirai pa verse 5. Tirakukanika uchibva panapa kana uri mbeu yekuponeswa auende kunobvisa cheguni. Takazvitaura pano tikati vanhu vachanyadziswa nekunyepera vanhu. Saka tinoda kuti tinzwe kuti chegumi chinobviswa here. Usambonyeperwa shamwari ukana uchibvisa chegumi uri chireshe chemunhu. Chegumi ndicho unofana kuregera kubvisa masikati machena wodya mari yako. Kana uchifunga kuti wakachenjera, kana uchibvisa chegumi uri data windi chairo chairo, uri surusuru remunhu, unobvisa chegumi unopenda. Handiti mama muchinzi tinobvisa chegumi tichitedzera Abraham. Inzwa vhesi Hebrews chapter 7 verse 5. Zvino avo vari vanakomana vaLevhi vanopiwa basa reuprista, vakapiwa basa reuprista, vakarayirwa nemurayiro. Teerera, vakarayirwa nemurayiro kuti chii? Kuti vatore chegumi kuvanhu. Iko kuhama dzavo, vanotora kuhama dzavo chete. Kureva kuti kana Levhi achitora chegumi anotora kuhama dzake, vana vaJudha, vana vaDhani, vana vaGadhi, vana vaRubheni, vana vaNaftali, vana vaIsaka, vana vaAsha, vana vaZebhuluni, vana vaJoze nevana vaBhenji. Ukasvika pana Levhi wakabata chegumi so anga asingabvume. Uye ndoda kuti uzive zvichida pamwe comprehension inokunetsa. Ukaverenga Hebrews chapter 7, Hebrews chapter 8, Hebrews chapter 9, Hebrews chapter 10. Machapters iwaya esari4 anenge achicompare Old Testament neNew Testament. Saka paanoti vanopiwa chegumi ari kushandisa verb iri mu present continuous tense, but ari kutaura in retrospect, because murero wakanga watopera kudhara. Ndosaka uchiona kuti musame chapter iyoyo Hebrews chapter 7 inobva yazotaura pa verse number 18 kuti there is therefore the going forth, the disannulling of the old commandment, for the unprofitableness and weakness thereof. Kureva kuti murero wacho uri kutaurwa waimbobviswa chegumi nawo wakabviswa kare nekuda kwokuti wakanga usina maturo uye nekuti wakanga usina chawaigona kubatsira. But by 11 and 12 akanga aitaura futi akati, if perfection was by the Levitical priesthood, in brackets, for under it the people received the law, what need was there that another priest should arise
from the order of Melchizedek and not from the order of Aaron. Verse 12 of that. For if the priesthood is being changed, there is also of necessity the change of the law. Kunoti pari kunzi vana vaLevhi vakapiwa murayiro wokuti vatore chegumi. Murayiro wacho ndo waanozoti pavhesi 12 wakabviswa wakapera. Saka Levhi akanga apiwa simba nemurayiro kuti atore chegumi, asi aitora kuhama dzake. Mubvunzo ndeuyu, vaLevhi vaipiwa chegumi nekuti vakanga vakarayirwa kuti vatore chegumi kuhama dzavo, asi vakanga vakarayirwa nemurayiro, kureva kuti murayiro zvawakabviswa Levhi akabviswa hapasisina anopiwa kana anobvisa, kuti sisitemu yacho yakabviswa. Asi mubvunzo ndeuyu, vana vaLevhi vakanga vasiri mapasta kaiwe. uLevhi hauendirwe kuBible school, uLevhi hauna kosi yaunotorwa, uLevhi unozvarwa nawo, unenge uri muzukuru waLevhi, third born yaJacob, kureva kuti ina handisi muLevhi. Kana pastor wako achitokutorera mari achiti muLevhi, ibabva futi, nekuti Levhi idzinza rinonzi dzinza raLevhi. Levhi ndi third born waIsraeri, ende pakati pevana vaLevhi havasi vese futi vaichipiwa, kwaingopiwa vaAroni chete. Aroni anga ari mwana waAmramu, Mozisi anga ari munin'ina waAroni, haana kumbotora chegumi Mozisi. Uye kwakuine vana vaMozisi havana kumbotora chegumi. Uye Amramu baba vaAroni vanga vaine vakoma nevanin'ina, kwakuina naIzha nanaUziyo nanaHebhuroni, havana futi kuchitora ivavo, kunyange vanga vari vaLevhi. Kozoita vana vaGeshemu, ndiALevhi anga ine vana vakomana vatatu, anga ina Geshemu naMerari naKohati. Kohati ndo baba vaAmramu baba vaAroni. Kureva kuti vana vaKohati vana vaGeshemu havana kutora chegumi, vana vaMerari futi havana kuchitora, kunyange vakanga vari veimba yaLevhi. Saka pari kuti Levhi apa haikona kufunga kuti munhu wese weimba yaLevhi aichitora, chaitorwa bedzi nevana vaAroni, tando vaipfeka ephod. Saka ini ndiri kuti Levhi zvaaitora chegumi anzi anga akapiwa murayiro wokutora chegumi. Levhi akati ndipe chegumi, ane vhesi yanga yakamurayira. Vhesi yacho inonzi Deuteronomy 14 verse 22. Ndiyo vhesi yairayira Levhi kuti atore chegumi. Ende haana kumbouya muZimbabwe Levhi akatora chegumi, aitora kuhama dzake. Iwe watiti uri gurundororo iwe, uri hama yaLevhi iwe, iwe usi museyamu here iwe. Saka museyamu akazopa Levhi chegumi pavhesa. Levhi ukasvika paari ukati une chegumi, unotakwa namabwe. Haitangire pakubviswa kwechegumi, inotangira pakudzingiswa. Saka hakuna muhedheni aibvisa chegumi. Chegumi chaibviswa neimba yaIsraeri, but sungano yacho yaibviswa chegumi yakaguma. But mubvunzo ndeuyu ari kutora chegumi izvezvi. Levhi anga ine vhesi yaimutendera kutora chegumi. Taiverenga idzokoro dzenyu verse 5 Hebrews 7 pamwe mwasvika izvezvi. Zvino avo vari vanakomana vaLevhi, vanakomana vaLevhi vanopiwa basa rouprisita. Chinosaka vatore chegumi vakapiwa basa reuprisita. Vakarayirwa nemurayiro kuti vatore chegumi kuvanhu, iko kuhama dzavo, kuvanhu vemuHarare rezvikadzayiwa kuhama dzavo. Saka guta akazorayirwa nevhesani kutora chegumi. Ipo pano pamakamira pano kana paina anayo uya pamaika. Hatisi kuparidza private gospel ka. Vangeri rinobvumidzwa kuongororwa kuti ndere chokwadi. Ndarisire munhu ndera Mwari. Imi muri kuteerera muri muno imi. Watarambidza ndishingandibedzi ndamushumira. Ndiye atonyepa wacho tikutokorekta iye saka achataure. Asi tiri kuti kana imi muri pano imi kwamunobvisa chegumi, makapiwawo vhesi inonzi napasta ndinotora chegumi nevhesi iyi maiki uya utipe vhesi iyoyo. Imbabva varuma, chegumi hachinambobvira chakabviswa muNew Testament. Saka mubvunzo wangu ndewekuti Jesu akafa ndokubva amuka ndobva akwira kudenga. Jesu akaenda kudenga ndokubva asiya ati kudi paMatthew 28 vhesi ya 20, endai muparidzire vanhu zvese zvandakakurayirai.
tarirai ndinemi kusvikira kumugumo wenyika. Icho kwadi here chandiri kutaura? Muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Vadzidzisei kuchengeta zvese zvandakakurayirai imi. Tarirai ndinemi mazuva ose. Tarirai ndinemi mazuva ese. Kusvikira pakuguma kwenyika. Kusvikira pakuguma kwenyika. Kureva kuti Jesu atisiya vana Peter akati mudzidzise zvese zvandakakurayirai. Kureva kuti ukaona Peter achiita chinhu tochaakasiya arayirwa, idzokorodzei vhesi 20. Muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Dzidzisai vanhu kuti vachengete zvese zvandakakurayirai. Tarirai ndinemi mazuva ose. Saka mubvunzo wechi6 kana 7, amen, ndewekuti kuzotarisa kwedu vhangeri tinoona kuti Peter akaparidza, maridzo yake irimo, chechi yakaparidzirwa naPeter irimo futi mubhaibheri. Haana kutora chegumi, Pauro haana kuchitora, Johana haana kuchitora, but Peter akanzi zvese zvandakakurayirai. Kureva kuti Peter anga asina kana chimwe chete chaaifanira kusiya pane zvakarayirwa naJesu. Kubva pana Matthew kusvika pana Revelation hakuna kana 1 munhu akatomboedza kuuya nechegumi kuna Jesu kana akaedza kuuya nechegumi kuna Peter. Uye Peter achiparidza nhau yekupa haana kumbobata nhau yechegumi. Pauro akaiparidza nhau yekupa haana kumbotaura chegumi. Vanhu havasi kurambidzwa kupa asi vanobvisa chegumi vari kumhura nyasha dzaMwari. Saka kana chegumi chisingabviswe vanhu vanopa sei 9:7 dzavakorinde vechipiri. Ndiyo vhesi inotaura kuti vanhu vanopa sei kuNew Testament. Hapana kutaurwa zvechegumi ipa. Yes. Mumwe nomumwe ngaape. Yes. Sezvaakafunga pamwoyo. Tsokorodzai. Mumwe nomumwe ngaape sezvaakafunga pamwoyo. Mumwe nemumwe ngaape sezvaanofunga pamwoyo pake. Arege kuita nokuchema. Arege kupa achichema. Kana nokurovererwa. Kana kupa achirovererwa. Nokuti Mwari unoda munhu unopa nomufaro. For God loves a cheerful giver. Kureva kuti muNew Testament munhu anopa zvaafunga. Arege kupa achichema. Vanhu vari kunyepa ava kuti vanobvisa chegumi vari kubvisa vachichema. Ndavari kunyeperwa. Kunzi mukasabvisa chegumi munofa muri marombe. Nyamba vatoo marombe wesi nekubvisa chegumi. Saka mubvunzo ndewekuti akazodzoka Jesu akaudza chingandu pane zvandakakanganwa kuudza ana Peter, chitora chegumi wewe chotangira pana guti kana pana chingandu chisina kubviswa kuna Pauro. Chechi ya Jesu yakatangira pano pana festi pano. Bvunza ari pane dzine wewe kuti chechi ya Jesu yakatangira here pana festi pano. Yakatangira kumuzarabari chechi ya Jesu kana kuchipinge kunobva kuto. Hatiti chechi ya Jesu yakatanga kudhara paJerusarema. Nekuti akati muchagamuchira simba kana mweya muchena wauya pamusoro penyu, ipapo muchawa zvapupu zvangu kutanga paJerusarema. Ndo mashoko akataura 1:8 dzamabasa akati kutanga paJerusarema. Kureva kuti vhangeri yaizotanga kuparidzirwa kupi? PaJerusarema. Zvino paJerusarema hachina kubviswa. PaAntioch hachina kubviswa chegumi. PaDhebha hachina. PaTyatira hachina wena. PaEfesa hachina kubviswa. PaKorinda hachina. PaFilipi hachina kubviswa. PaRoma hachina. PaPisidia hachina. PaListra hachina. PaGreece hachina. Cyprus chegumi hachina kubviswa. Chakazotangira paHarare. Kwamuka vakomana venzara. Enda kubasa unotsvaga mari. Jesus is not a teller machine. Yaunotokuona vanhu vaungana zvamakaita izvi woti ndaita mari. Vanhu ndevamwari havasi vakwa. Verenga imi kuti vhangeri yakanzi inotangira paJerusarema. Toda zvine magwaro, zvisina magwaro ndo zvataramba.
asi muchapiwa simba muchapiwa simba kana mweya mutsvene wauya pamusoro penyu, kana mweya mutsvene auya pamusoro penyu. ipapo muchava zvapupu zvangu Mobva matanga pajerusarema kupupura Jesu paJerusarema, napajudhiya mobva rose maenda Judhiya, napasamariya mobva maenda kuSamaria, nokusvikira kumugumo wenyika. mozonosvika kuHarare naro. Saka raifanira kusvika kunoku rakafanana nerakaparidzwa kuJerusarema. Zvino riri kuno neriri kuJerusarema zvasiyana. KuJerusarema kwava kusingabviswe chegumi. Toteedzerani. Saka mibvunzo iyi inoda mavhesi kuti agouya. Mutiudze kuti Pauro anga asina knowledge here nemavhesi iwaya. Saka urikuda kuteedzera Abhurahamu nechikonzero chei? Jesu akati teedzerai Abhurahamu. Kana kuti Jesu akati follow me. Jesu haana kuti muchava zvapupu zvangu. Anoteedzerwa pakati paAbhurahamu naJesu ndiani? Indava uchida kusiya kuteedzera Jesu woda kuteedzera Abhurahamu. Ndiko kuteedzera Abhurahamu kubvisa chegumi. Kana Merikizedheki akanga ari Kristu, saka Abhurahamu akapaka Kristu. Kweunogwa pachingano cheKristu. Abhurahamu akapa pasta here chegumi. Akapa pasta. Kana Abhurahamu akapa Merikizedheki, ari kunzi hana baba hana amai. Iverengeke 7:1 dzavaibe. Merikizedheki anga akaita sei? Nokuti Merikizedheki uyo mambo weSaremi, Merikizedheki mambo weSalemu, muprista waMwari wokumusoro-soro, muprista waMwari wokumusoro-soro, wakasongana naAbhurahamu pakudzoka kwake, akasangana naAbhurahamu pakudzoka kwake, anouraya madzimambo, akamuropafadza. Abhurahamu akapawo chegumi chezvose, iye pakutanga ari mambo wokururama kana zvishandurwa, uyezve mambo weSaremi. Merikizedheki kuti mambo weSalemu ndokuti mambo werugare, ndi mambo werugare, murume uyu asina baba